Madoka chere mabuja tauya ano nhau dzanyasi kam ilo zuva rechigumino nhatu mwedzi uno waGumiguru kaiti tandene dziri munhau dzanyasi bato roCCC kudaro paramende rinenge rino makomiti arinenge richitungamira anosvika manomwe. Bato reZRP rinenge rino anosvika 15 wari kureketa wari kuti zvinoitiwa nonyaya yekuti avo vane vanhu vakawanditsa kudarika ava asi heno rekai tigoona. Ipapawo CCC vanenge vachitungamira Charlton Hwende anenge aripo kunoringiwa nezvemari kwakuna biti public accounts pachirungu. Johanna Mamombe anenge ari kuringa nezvenharaunda ndokomiti yaanenge ari kutungamira. Youtano inenge iri kutungamirwa naDaniel Molokela inoringa nezvekutekedzwa kwamasoko inenge ina agency gumbo. Fadzai Maere anenge ari kutungamira komiti inoringa nezvefundo yevanhu vakuru higher education pachirungu. Chigumbu wobato reCCC anenge ariko achitungamira komiti inoringa nezveICT. Mhangwa anenge aripo pakare achitungamira komiti inoringa nezvemagetsi zvese izvozvo. Ipapa ndiwo makomiti aripo. Tinenge tiri kunyepai ubasa hwavanenge vachiita pavanenge vari kuitapo. Gift Hostalos Siziba pavudzi pono washanu wamwe wabiya cheyo kubato roCCC kubulawayo nyasi wabenhuka pokare kudaro dzimhosva kuti wabvunziwe nyaya isina musoro, nyaya iribekana nzero. Ipapa wabva wanzi pokare wagobenuke kudareko zuva rechigumino mumwedzi waMbudzi. Tinenge tichikunyepai kuti zvinenge zvichimbotekerera sei pozvinenge zviri kuitikapo. Wozeki wagoburika ipapa vari kuti kurikai totekera bepa rakari kutenderera izvezvi rakanyoriwa kuti tabvuma zvese zvakaburika musarudzo pokare nezvakareketiwa nosadhaki tabvuma zvese kuti takaita mutsepwede nokudidi kwai manyepo. Kurikai totekera bepa iroro nokutoti njeduba kuno vamwe wanosekesa vanhu wabva watoti ko kuno zvamuri kuti imimi muribe kunyora beparo iro kutaura mazita enyu kuno tinoziva sei kuti ndimiba hede rekai tione kuti zvinopera sei ipapo. Nyasi kwadokerera kuri kuhwadza idi nyaya yekupfa kwaGeri Mapanzure ana makore 25 kwahwadza vazhinji. Akagwarashiwa kaanotsaona yaagboita nozuro manhoko yakabva yagwarasha mumwe munhu mubodzi panzvimbo ibodziyo iye bva ambopona kwakusaika manje ko kuti aendesewe kunzvimbo yeHarare. Ndipo unotoona kutoti pakaita kunyangara. Kuno zvava zvaburika pachena kutoti zvikopokopo zvese zvakareketiwa kunzi tatenga zviya mazityaye paribe kana chibodzi chiri kusenza ipapo zvokutoti nekuti chatadza kutakura munhu panguva yachinofanira kunge chitakura munhu totoziva kuti chiri kushanda ba. Unobva watoona kutoti pakaita kunyangariwa chaiko. Ipapa tinge chinonyepewa kutoti ndisu tatenga zvikopokopo utano hwevanhu wabva waita kusimudzira. Apa wari kutoziva zvavo kuti paribe kana munhu mubodzi munhu zvake anokona kuchisenzesa chikopokopo ichocho njao kuno rekai tione kuti zvinombopera sei ipapo. Nyasi wamwe padandemutande wadoka wari kuseka Paddington Japajapa aburitsiwa no Herald kuti atotanda izvezvi kuenda kujere kwache kwaanga ari kuenda. Wamwe wagototi nhambera ndosaka anga ari kuita bau kuita dzungu chairo kutoita kumhanya kuti andiye pamberi ari kuita kututumirira bato reZRP achifunga kuti acharekererwa kuenda kujere. Unobva waona kuti pakaita kunyangara. Apa ivo ZRP vanobva waburika zvavari kuti aiwa isusu tinotedzera mutemo kana munhu akanzi anomhosva ngaende kujere anobva anoenda kujere. Asi wavo chaiwo chaiwo aiwa dzinondonantsvana dzinotungana rekai tirambe takaringa ipapo. Mapurisa agoreketayo kutoti wanhu wanoita zviuru 20 91,700 wakasungiwa mumasondo mana basi. Kwai wakasungiwa idzo nyaya dzepamugwagwa kutekaira waribe
manhamba plate, pokare kutekaira waribe marezinesi, wamwe kwai dzimotika dzo dzakaita kunyangariwa, wamwe kwai dzimotika dzo dzinobvumirwa baba mugwagwa, nozvimwe kwai mushikashika nokudii zvese ipapo, kwai mwedzi basi tasunga vanhu vanopfuura zviuru makumi mapfumbamwe. Wakomana unobva waona kuti pakaita kunyangara. Kaitiringei kuti zvinopera sei. Mukuita kumwe kwafadza wazhinji, kukaita kuburitsa pachena, kutanika chaiko, kutoti zvinhu vatinogara unyepiwa zviya, kutoti kwai wokuAmerika wabva wati wenga kuno nokuno manyepo, kureketa kuno USAID kwai yapopomedza miliyoni remadhora okuAmerika kuti ribatsire vanhu kumatunhu omwenezi, Nkai, Matobo noUmzingwane kuti vaite zvinhu zvinovayamura. Vanhu vakwai vanhu vakabva kunyanya nzvimbo yeSouth Africa wabenhuka kuZimbabwe, waakuti kunototangira poi, ubva wanza aiwa kaitiwape mari. Kwai ipapa mari iri kutobatsira vanhu vanosvika zviuru zvisere 8,000 pachirungu. Ndokugona kahuku. Tikaitigoona kuti China ichaitawo sei. Ndokainoramba ichitonyepiwa kunzi kwai wasahwira wedu nowana Russiawo heno kuti wachazvikona chere zvauri kuita waona America izvi. Wamwe vari kutengesa pazambuko roBeit Bridge pokare nevanotekaidza zvinhu nomagonyeti wese wari kundoita kuvhiringidziwa izvezvi nevanhu vakaisiwa nehurumende nevamunangarwa kunzi kwai vanhu vanofanira kuchengetedza kuti vanhu vareke kuita mutsepwede pazambukopo kana kuita mutsepwede inopinda kuenda kuSouth Africa. Kunova kuzhamba idi. Tikaitione kuti zvinopera sei. Tikaringadzo mutambo kwai komiti yozifa yakaisiwa iye anoFIFA kuti imbotekaidze zviri kuitika, yakanga yasarudza Nyasha Kadenge kuti ndiye agoite munhu agere hunde kuzifa. Kwai FIFA yazviramba ikati iri kuzvidaba izvozvo, ngavabenhuka vatarise pokare kuti vanoboya ani. Kuno heno kuti zvichabvumika chere ipapa, ticharamba hedu takaringa kuti zvinenge zvimbotekaira sei. Wakomana webhora wonyika wariko wari kutamba izvezvi, wegani zvavo kwai kufundzira kaa kuti wadzidzane nokudzidzisana kuti zvinoitiwa sei. Tikaitione kuti zvinombopera zvakaita sei ipapa. Wabvana wedu wajiwa noZambia kuKosafa, ipapo wakutomirira kuti watambe mutambo wokuziva kuti mbani achazoita wechitatu, nokutoti wokutanda newechipiri iZambia noimwe chikwata. Tikuti makorokoto kuZambia, okwedu taakutomirira kuti wahwine pamutambo uri kuteera. PSL zvayakareketa kuti mitambo yayo iri kuendera mberi, mutambo wechimakumi 27 pachirungu. Ipapa Herentals inenge ichifundzisana bhora novafana vamagaya Hoyadha. Ngezi Platinum inenge iri kuda kuja Chicken Inn, kaitigoona kuti mbani achajiwa. Manika Diamonds inenge iri kupenyera Dynamos, kaitione kuti zvinenge zvichitekaira sei. Wana Mambo weBulawayo Chiefs wanenge wari kuda kuratidzana masimba nosimba bhora, kaitione kuti zvinopera sei ipapo. ZPC Kariba yemagetsi kwai inenge iri kuda kuhwisana noFC Platinum, hino kuti magetsi noPlatinum chii chichakunda chimwe, tichakurinyepai zvinenge zvaburikazvo kuti zvinenge zvichitekaira sei. Pokupedzisira mangwana chauya chipembere Black Rhinos inenge yakaringana usu nousu noGreen Fuero, ikaitigo kunyepai kuti zvinenge zvichitekaira sei pozvinenge zvaitika po. Kaitiringeka dziri kuitika pasi rese. Ipapa utandira muSouth Africa nyaya yekusarura kuvhiringana nevanhu vatema wasiro muSouth Africa, xenophobia pachirungu, yatanda pokare hwendo huno yatoingidzira nomapurisa. Nzvimbo yeSoweto kwakuri kupisa izvezvi nyasi, wodhudhura waye wari kuenda nomapurisa pokare nevamwe vanoringana zvomunhu zvinoitika munyikamo, vanoringana kuti vanhu vari kuuya zviri pamutemo chere, immigration pachirungu. Yeyeyeye wari kuita kupfika kwai tiri kupfika matakishopu ose evanhu wasiri wemuSouth Africa kuno. Unobva waita kuzvisaya idi. Tikaitigoona kuti zvichapera zvakaita sei ipapo. Ukatoona zvadari
zvaita kunyangariwa. Sarudzo dzidzi dziri kuuya dzinoita kuti vhiringira idi. Pokare wamwe womuSouth Africa waribe kufara nozvakaburika zvokuverengewa kwevanhu zviya tagokunyepai. Kwaye zvakaburikazvo zvokuverengewa kwevanhu zviribe kunyatsoita tusvinu, nokuti wamwe wagotoreketa kutoti tiribe kuverengiwa isu pavanhu wakauya kuverengiwa tiribe kuverengiwa. Heno kuti zvirimbotekaira sei tichagoringa hedu kuti zvinenge zvimbopera sei. Apa France yaita kuvhiringidza vanhu vomuSouth Africa, ipapa yagoreketa kutoti iri kupa gurukota rinoringa nezvefundo yevapwere enjimocheka kwaye tiri kumupa inonzi National League of Honor. Yafanana kano yakagopuwa mugabe mazuva aya inonzi knighthood iyai. Paita kunyangariwa. Wamwe wagotoreketa kutoti France inojairira idi. Regai tione kuti zvinopera sei. Kuti DRC wagotoreketa iwo kutoti nzvimbo iri pasi pawapanduki M23 ine vanhu vanosvika milioni ribodzi nochidimbu 1.5 million pachirungu, kwaye inokona kureka kuvhota nzvimbo iyoyo nekutoti tinokona kuti tiende kovhotesa vanhu vari nzvimbo iri pasi pawapandukiwo. Wakomana kuona paita kudarika pakaita kunyangariwa. Idi rekai tigoona kuti vanoipedza sei. Wamwe varimi vanozvirimira vegani kumaruwa kuKenya wakajiwa nonyaya yavanga vaendesa kumatalodzi mhosva kuti zviri kuunziwa munyika zvoGMO kubvira kumupunga kuenda kwese kwese zvinochokuita noGMO. Waida kuti zvirambidziwe kunodarira goti aiwa munozvikona baimi kuti muzvirambidze, regai zvitoramba zvichitouya. Wawadziwa fani, asi tikundoti aiwa ndozviripo. Hondo yekuwaIsraeri noPalestine iri kuramba ichindoenderera mberi. Hondo huno paita kunyangariwa. WaIsraeri wari kugotobatsirwa nayo anaAmerika, wari kuvatumira ndege nozvikepe nokudii. Unobva watoona kuti apa patibe chisvinu idi. Tikundoramba tichindoshuvira kuti hondo iyi ikuwe idi dai yawe wapindira. Mabuja, regai tigumire pano kwanyasi isu. Tapeta zvirauro, ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.